Say guys for the people. Right. What do you want to pasuru I think about a week or 2 weeks here we saka nayo kuti busy what plus akazombokanga mwawo ish pasuru akabva Joni atione tise apa aiguru ndatofara pandaona achidzoka maiguru yamuvhure bepa tione asikana vakachena kana si uya apa uonekwewo dress jujeti vakachena zvinhu zvakabva kuekera izvi ndimachiloni munomhoresa akadaiwo kweva ikoko apa nefadha anenge achingoshayiwa achinjenga achishayiwa yowe yakaputirwa wena ina zvaibuda ati tiite vhidhiyo isipo azoti isipo sisi shero ndibaziinegubu tanganisana wasipo muperedzi wangu wakaenda gaidi mpururu mundawe irakupesa yaitipemberere bhuti mundawe nerararuva nerara abi nerara abi nerara abi eunochamereiko nerara abi eunochamera bhutu nerara abi eunochamera bhutu nerara sau nerara sau Sabirira! Shamwari! Uyaona ukatsukira. Iwe. Icho ndichani icho. Tisekerera. Raka. Idzo dzimwe. Sha! Nyasi musikana wero. Wotosviba musati masvika paKrisimasi. Mofati nekufamba washaya. Mofati nekufamba uri kushaiwa Krisimasi vanhu vaMwari. Mofati nekufamba. Wafara. Iye wafara oimba. Wafara. Iye wafara oimba rangarira wafara. Iye wafara. Rangarira. Urangarira. Urangarira. Jesus is loud. Wozvati hazvina kusvika mazebe takarya sezizvo vakanati kudede. Machena chawachwa nani redwe. Iwe sodira padhuze. Sederera mjuze ndikuone. Sederera mjuze. Sederera mjuze. Sederera mjuze ndikuone. Sederera mjuze. Sederera mjuze ndikuone. Sederera mjuze. Sederera mjuze ndikuone. Sederera mjuze. Erubaba sedera. Sederera mjuze. Erubaba sedera. Sederera mjuze. Erubaba sedera. Sederera mjuze. Amigo sedera. Amigo sedera. Amigo. Atap. Unazodeko. Yeah. Andana. Yeah. Mimi wingoisa ipapo pamzura. Izvo zviburukwa izvo. Anozara kuva zvanobaikana. Mwari we.
Ndiani waronga kudai Mwari wakanaka Ndiani watenga hembezi Mwari wakanaka Ni Mwari wakanaka Mwari wakanaka Ni Mwari wakanaka Ni Mwari wakanaka Ni Mwari wakanaka Ni baba Ni Mwari wakanaka Ni Mwari wakanaka Ni Mwari wakanaka Ni Mwari wakanaka Kanaka Ni Mwari wakanaka Liwani za chini. Kanaka Ni Mwari wakanaka Ebra ngambi. Kanaka Ni Mwari wakanaka Bataba Unazadego He Achena He oh sibatabo Ayo Abraham kulema Nzwe wenje tutazama moya Abraham Oi Isi simwe Ndiani waronga kudai Mwari wakanaka Ndiani watipa zvinhu izvi Mwari wakanaka Ni Mwari wakanaka Ni Mwari wakanaka Padai chakuona zvinhu yapadhuze chakuona chicho ifoni yamufana tekinoase kubhishi chibachivhura itori foni yacho ndavhura itakuona chi tala vamwe vafunga mufadya vamutengere foni Nefata vamuzivisi. machokoleti machokoleti enda usaidi kudle he iwe saka ini muti andipawera apa vasikana mondipawe idzi ndionhema idzi ndichingotendeuka zvavhakana yautarisa iwe utonge kutora iwe musikana mudege musikana ndiani uya utarise share yaunoda idzi dzimwe dzine zviviti zvimwe next zvandatobuda ziya Vamachishandawa. tashanda Zamani. Akashanda zvingaita. ndashanda guys for the people ndakanyara ndasikambopimo ndichaekera ndakabva kubhuhera marimwe nezuro makuseni takavata tikaita 48 hours zisina ambovata tichifamba kuinda takabva kuno kuma9 tikaenda kubhuhera kwakaitika rufu saka one of the shemarian akatiti uya ikoko akanditi enda ikoko unoita documentary refuneral yeche yese iyi haisi yekuisa pafacebook ndeyefamily saka kubva kusvika zuro takavata tichifamba tikazosvika kuma11 ikoko from here guys ndakarwadziwa saka tikazoperekedzwa nababa farai because ndo vanomwana odhiraivha kuitira kuti tichinjane pakudhiraivha tisvika ikoko tikabva tapedza kuita zvatikaita tikabva tadzoka because nenyaya yekuti taida kumanyira kunoku zvinhu mongozviona kakubasa kwedu kuri kuitika uko saka ndada kuona kuti tikwanise kuti mawindow frame nemadoor frame ndo odiwa because dai tikadhileya futi mawindow frame hatina madoor frame hatina zvatiri kukumbirawo zvinana nesimbi ndofunga maring beam tichazokalkulata but zvakakosha right now tiri kukumbirawo madoor frame 2 mawindow frame 4 vanokosa tibatsira nhengo one window frame unenge agonawo totombofanira kuisa iroro anoti ndine one door frame tofanira kuisa iroro anoti ndine 2 mawindow frame tofanira kuisa iwayo basa richifamba ine naSekuru benzo right tombokontinua izvi zvisikini taiti izvi masaizi asi makuru here naSekuru zvapera iro havanosunganaa idzi shangu hadzina kunzi dzinde kumakomba idzi maravo omwe nemwane zvake kuda kuti uyu ndezvii zvakwezvi uyu vane ma2 pairs iwe 9 to 10 uyu kuda kuti ndezve 13 to 14 ndizvo zvakaita butsu for the people shangu idzo oye shangu idzo warangarira shangu idzo oye shangu idzo oiwe shangu idzo oye shangu idzo warangarira shangu idzo oye shangu idzo mupfeka warangarira shangu idzo oiye shangu idzo mupfeka warangarira shangu idzo oiye mupfeka warangarira shangu idzo oiye
rorivuwa tuseya vana ari kurivuwa ari kuzvionavo zviambaro zvavana ari kurivuwa nambe nichitikedza nichiapanda ari kutenda tikedzo rorivuwa udhiselwa zviambaro nazvito zvachikoro rikorivuwa dhiselwa zviambaro nazvienda zvachikoro namasokisi achikoro nendikorivuwa rikorivuwa dhiselwa zvienda zvachikoro namasokisi achikoro nazvito zviambaro ine mwana nditoda zviliwa nditoda zvambayo fundo ndiifa yalivuwa hande futi 1 2 3 go ndine mwana nditoda ndinandugayo nditoda zvambayo nditoda zviliwa fundo ndiifa yalivuwa idoni zvitanu zvokava ntamuri chimwe chari mutukoula chimwe chari karidzumbameni chimwe chari karishaveni chimwe chari ari mushavirine chigidi chari du zvabharangara zvota tombo ari muzirani atani wajiyaliti asara a9 matombo a9 ari muzirani wajiyaliti asara a8 matombo a8 ari muzirani wajiyaliti asara a7 matombo a7 ari muzirani wajiyaliti asara a6 matombo a6 ari muzirani wajiyaliti asara a5 matombo a5 wajiyaliti asara a4 matombo a4 ari muzirani wajiyaliti asara a3 matombo a3 wajiyaliti asara 2 matombo a2 ari muzirani wajiyaliti asara 1 litombo la 1 liri muzirani wajiyaliti asara 0 ndine mwana ndinandugayo nditoda zviliwa nditoda zvambayo fundo ndiifa
Imba orangarira. imbayo Oiye. imbayo Imba orangarira. imbayo Oiye. imbayo Imba orangarira. imbayo Oiye. yababa Imba orangarira. wabaka Oiye. imbayo Imba orangarira. wabaka Oiye. beni wabaka Oiye. wabaka Imba angaliwa wabaka Oiye. Imba orangarira. kita Oiye. Imba orangarira. Oiye. Imba orangarira. Sekuru benza Baba farala vasina kubuda